Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 34 years ekuberekwa. Mukomanashi ndiriwo mu2nd marriage and ndauyawo pano nemaconfessions angu awo andinawo and ndikuda kuti munge muchizondiposterawo kana maposta munge muchizondizivisa. Inini mukoma zvakaitika ndezvekudai so. Muchinda uyu wandakazotanga kugara naye after a very long story mushure mekunge iye anetsana nemurume wangu because this guy iye ainge achitoziva murume wangu, saka zvaakazoita ndezvekuti akabva azongotsvakawo namba dzangu ndokubva apiwa namba dzangu neumwewo wandainge ndichiwirirana naye. Saka iye manje akabva azotanga kutaura neni, ndikabva ndati very sorry zvenyu mukuwasha but inini I am married zvechibhishu handiti zvechibhishu. Akati ndinokuda, ndinoziva mafaira emurume wako ari kukuhurira, unozviziva here kuti murume wako antodana nanhingi muno mulocation but iwewe usamuudza kuti ndini ndakuudza. Saka pandakangoudzwa kuti murume wangu ainge achiitawo zvechihure ndakabva ndarwadziwa kusvika pekupedzisira but muchinda uyu ndakangomuudza kuti thanks neinformation but kuti tinge tichitarisira kuti tinokwanisa kuzodanana aiwa ipapo hapana kana tarisiro zvachose. Mukoma tikabva tazomboita nguva tisingataudzani. All of a sudden mukoma ndakazongosvika pakuunblocka numbers awo andainge ndakabloka because ndainge ndotya kuti murume kamubatiro kaainge oita foni yangu aikwanisa kuzoenda kumablocked then obva azotanga kundibvunza kuti ko munhu uyu why wakamubloka kasi makambotaura mose apa. Ndikaona kuti it was far much better kuti muchinda uyu ndingomuita delete. Saka ndakabva ndangomudelita kumablocked kuya ndisingatozivi kuti kana ukangoita munhu delete unenge watomubvisa pamablocked contacts. Ndikati zvese bo. Zvino nerimwe zuva murume wangu ainge ari busy achitamba Betway pafoni pangu. Muchinda uyu manje uyu wandiri kugara naye iye paakazoona kuti ainge asisiri pablocked avakwanisa kuona profile picture rangu akabva angokomenta profile picture akaita zvezve zvekuri screenshota ndokubva azoridzosa pachat pangu akati bo chimoko and I want to treat you very nice. Ndakabva ndazongoona murume ava kunditema nefoni yangu ndikati kochi murume ainge otopopota paya ndokubva atondirova ndisati ndatombokwanisa kutoexplain. Akatoudza hama dzake kuti watova pfambi yemujoni zvikati ndikati alright iri bo. Saka ndoita sei takagara mukomanashi chipo che 2 weeks munhu asingandiudze kuti are we still in a relationship, what is going on. Ndaiti kana ndikazama kuda kana kumubata paya patinenge tivete semunhu ainge achiziva kuti handina kana mhosva yandainge ndakatadzira murume wangu. Mukoma aimuka obva andisikisa nechibhakera obva ati uruda kuti ndinge ndichirara nehure ini, handirari nemahure ini. Kuzosvika mukoma ndava desperate. Muchinda uyu ndakazomufonera one day ndiri kubasa ndikati but makazviitireiko izvo zvamakaita because right now mazondiisa parumana nzombe, muri kuda kutoparadza marriage yangu. Akabva ati ngaiparare. Takabva tatukana paya. Takati tatukana mukoma wanikwe munhu atoya pabasa pangu akabva ati ndikuda kuti unge uchindituka physically. Ndokubva tanetsana tikanetsana paya akabva atora foni yangu akabva aiputsa. Ndikati manje foni yangu ndiri kuida. Akati aputsa foni yangu ndichimuti ndinoda foni yangu ndokubva andipa kadhi akanditi mukadhi iri reCapitec mainge muine 9000 akanditi unokwanisa kunotenga foni yaunoda but uzodzosa kadhi rangu. Ndakamboramwa kadhi riya but akabva azongoisa kadhi iroro mumapockets angu. Inini ndokubva ndadzokera mubasa paya but ndakati ndadzokera mubasa ndikati zveshuwa munhu uyu ari kurevesa kuti atondipa kadhi rine 9000 plus pin. Ndakabva ndazoti muIndia wangu paainge abuda ndokubva ndazotaura neumwe mukadzi uyo wandinoshanda naye ndikati ndida kumbomhanya pamashops. Ndokubva ndamhanya ndikaenda
pane mamwe mashops panoitawo zvekugadzirwa mafoni, but mafoni anowanikwa masecond hand. Ndikabva ndangotesta paya, ndikangotenga hangu chipouch, ndikatoona kutoti ingawani kadhi iri rinotoshanda. Ndikabva ndabvunza muIndia uya kuti painge pasinawo here foni yainge iri latest, akabva anditi pane foni iyi. Saka foni iyoyo mukoma yainge ichidhura because ndakazoitenga ne5,000 rands. Ndokubva ndatenga foni iya. Apa ndainge ndatozvidza kuti muchinda uyu kunyangwe akazoti ndiri kuda mari yangu back, handimbofi ndakamupa. Manje kuti ndinge ndichizosvika kumba nefoni iyoyo ndainge ndoshaya kuti ndoita sei, because mazuva acho iwayo it was a latest phone. Asi murume akazongosvika pakufind out kuti foni ndainge ndava nefoni nyowani. Takanetsana ndisingade kutaura kuti foni iyi ndainge ndaiwana kupi. Kuzonosvika achizononyumwa, ndokubva afonera muchinda uyu, vakabva vatukana vakapromisa kuda kurovana. Inini kuzonosvika ndichizotiza, ndokubva ndambogara zvangu kubasa. Muchinda uyu manje wandava kugara naye aipota achiuya kuzondishanyira, kuzonosvika ndichizopinda naye murelationship, but ndakapinda naye in a relationship out of desperate because marriage yangu yainge yaparara. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekuti last month ndakati ndiri munzira ndichienda kumusha, ndainge ndichienda kunovigawo cousin sister yangu. Ndiri munzira kudaro ndainge ndakwira truck because ndakaona kuti panapa kuti ndikwanise kusevha mari, sezvo kumberi uko ndaiziva kuti ndinenge ndakatotarisirwawo kuti ndinge ndichibatsira 1 2 3. Ndakabva ndaita zvetruck, iye murume ndiye akatondiperekedza, ndokubva anondisiya kunzvimbo uko kwatinokwirira matrucks kunoku kulocation kwatinogara. Ndokubva ndasara ndiri 1 paya. Pakabva pazosvika vamwe baba ava vainge vachiti ivo vainge vakatakura fertilizer yavo iyo yavainge vachienda nayo kuGweru. Baba ava ivo vakazoti ndichaona kuti ndokusira muBait Bridge here, because ivo vainge vachida kuenda kuGweru. Mukoma takabva tazowirirana paya nababa vaya tava muroad. Tainge totopfimbana, ende baba ava vainge vangori nekamwe kahandsomeness. Munongoona varume vaya vakaita vatema but vasiri too black, vangori nekamwe ka dark black, ka dark beauty. Mukoma ndakabva ndanakirwa neka black beauty kavo baba ava. Kuzonosvika tototanga kutokurukura nyaya paya. Baba vaya ndokubva vazotondipfimba. Apa ndainge ndatova chiva kudhara ndichitarisa mazuoko avo, ndichiona kuti ava ndo vanonzi varume. Vaiti vakabata mudrive mukoma vachiita kushonyorora truck riya. Ndainyatsokuona kuti apa paita zvemurume apa. Then ndokubva tazowirirana paya. Mukoma vaingoti vakadriver vobva vambomisa truck, ndobva ndaita zvangu bonde navo, vobva vandipa kabucket, ndobva ndabuda panze, ndobva ndazvigeza kusika rudzi kwangu uku. Kuzonosvika tichizonopesana paya. Zvino mukoma baba ava vava kuti ndinokuda, ndoda kuti iwewe unge uchizova wangu. Manje apa I am confused. Ndoita sei? Ndosarudza baba ava nekuti ndo vakasarudzwa nemoyo wangu here, kana kuti ndongoshandisa hangu pfungwa dzangu not moyo wangu? Ndoramba ndiri married to this guy because munhu ari very responsible, but my feelings naye handina. Akatongondishandisira chiginda goria chekuti iye semunhu ane mari ndokubva atondibvisa pamurume wangu by force. Kundichengeta anondichengeta. Gore rinori kana ndikatobehavable, inini ndinokwanisa kutopinzwa mumambure naye because hama dzake dzinondida, but ndakamuchita manje. So handichazivi kuti ndopafambisawo sei. Ndoteerera moyo wangu here, ndoenda kuna truck driver uya nekuti ndiye wandakadawo love at first sight, kana kuti ndongoita zveginda goria rangu iri rine mari. Vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ndakavabvunza kuti zvino kana imi muchiti love at first sight, what if truck driver kana iyewo aine love at first sight yakewo isiri imimi, then what is going to happen vahanzvadzi? Zvakangooma hazvo, but ngativabatsireiwo mucomment section. Hanzi ndoenda kuna truck driver here kana kuti kune ginda goria rangu rinoshandisa chimari chimbinga pose pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe? Ndiri kutsvakawo kana kuine munhu anokwanisa kurutsisa, kana kuri kunzi mudzimai wangu ane mishonga iyo yaakapiwa, kana kuri kunzi kunewo vanozvigona, please ngavakupeiwo mafone numbers enyu. Zvinoitwa nemudzimai wangu handitombozvinzwisisi. Inini ndiri munhu wekuti ndinogara ndisipo pamba. Most of the times ndinokwanisa kutoita mwedzi wose ndisipo pamba. Apa inini nemudzimai wangu
tigere tose muno mujoni, but I just travel around nevarungu. But I just travel around nekuda kwebasa rangu. Zvino mudzimai wangu ndakabva ndazomuisira wifi. Ndakatanga ndaisa wifi iya yemireza iya ndokubva ndazoisisa fiber mushure mekunge acomplaina kuti kana kuchiitwa malive kuTikTok zvekare nekunana Facebook hanzi wifi inenge ichinonoka. Ndokubva ndazoisa fiber. Aiwa fiber haina kana problem. Saka mudzimai wangu iye handitombodi kuti ange achienda kubasa because handidi kuti munhu andihurire. Saka iye she is a stay at home mom. Zvino zvakazotanga kuitika ndezvekuti mudzimai ndaiwanzokuona kuti ane ka-addiction kaainako ke-social media, ende mazuva iwayo aizotombolimitwa nekuda kwedhata achiona kuti mari yose ingaperera kudhata. Zvino kubva zvatakazoisisa wifi mukoma, mudzimai wangu ndava kutomushayira ini, nekuti dzimwe nguva ndinoti kana ndiri pamba paya zvinenge zvotondiiritata because iye ane mafoni maviri. Saka imwe foni inenge iri kuTikTok ichitevedzera awa macelebrity edu ekuZim ari popular paTikTok, then imwe foni inenge iri kuFacebook achitevedzera zvekare mapages emacelebrity edu awa ekuZim ari very popular. Each and every notification mukoma anotoenda ipapo kuti ange achitonopawo muono wake. Ende chinondirwadza ndechikuti pane rimwe celeb rake iro raanoda nemoyo wake wose, zviya zvekuti akapinda nemoyo wose. Mazuva adarika awa ndakati ndadzoka mukoma ndainge ndakatofara paya ndokubva ndasvika mukadzi wangu achichema because ndainge ndamunyepera kuti titori kwakati. Ndainge ndichida kungoonawo kuti mudzimai wangu achiri faithful here sezvandinoziva ari. Zveshuwa ndakasvika munhu aripo pamba zvake, but chakandinetsa ndechikuti mudzimai wangu ainge achichema. Achiuya kuzondivhurira gedhi ndakaona kuti ainge maziso ake ainge akatsvuka kuti piriviri akazvimba. Ndikaziva kuti mai ava vanga vachichema. Saka hana yangu yakabva yarova because tinomwe mwana wedu ari kumba uko. Saka mwana uyu naiyewo ane dambudziko redepression zvekuti ndinongogara ndakangobatirawo hana mumaoko tichingotya kuti tichazonzwa zvava zvimwe zvinhu kumusha ikoko, but we are trying to get her help kumapsychiatrist. Saka pandakaona vadzimai vachichema ndikati maybe there is something that has gone wrong. Mudzimai ndakazomukweshena kuti kochi kuzonosvika ndozoita zvehasha because mudzimai mukuru ainge asingadi kundiudza nyaya yake. Ndopaakabva azongondipa foni ndokubva anditi vari kushungurudza munhu wandinofarira. Mukoma munoziva ndakaseka, kuseka chaiko. Apa kuseka kwandakazoita munhu ndokubva atotanga kutochema. Shuwa mukadzi wangu anochemera kuti celebrity rake rakatukwa nemamwe macelebrity paFacebook ipapo. Naye zvinoitawo here, zviriko here uko? Hakusi kwava kutotanga kupenga here, kana kuti ane mishonga hake yaakashandisirwa mudzimai wangu nemacelebrity acho ekuFacebook? Iniwo kana nguva yacho yekutevedzera vanhu vacho handitomborina. Zvacho zvavanonzi vanenge vachiita handitombozvinzwisisi. Ndinokumbirawo kuti kana kuinewo varume vari kusanganawo nemasituation iwawo, please ndibatsireiwo nemazano kuti ndinoihandla sei nyaya iyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi pandakatanga kuseka mukadzi wangu akabva atotanga kutoridza mhere. Zvakangoma hazvo veduwe, kuchemera kuti hanzi celebrity rangu ratukwa. Kune vamwe vanhu vakakomborerwa akomana munhu asingatombokuzivi, just your follower otoridza mhere kutokwetsura mhere. Hanzi munhu anga akatozvimba maziso. Strange things do happen in this world. Kutozvimba maziso munhu uchichemera Facebook kuti your favorite celebs are fighting on Facebook. Kana kuri kunziwo munenge muchinzwisisawo nyaya iyi inoitika kuvanhukadzi, you can come to my inbox and share with me your own story, kana kutotibatsirawo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu kupinda nemoyo chaiko.